Saka watotsamwa ipapo. Ndozvawatotsamwira izvozvo. Mangwana chii nditomuka ndakarongedza mabhegi angu ndananga kumba kwedu. Zvimbonetsi unongoenda kumba kwenyu. Handina handimbokubati kuenda kumba kwenyu. Yebo. Imongounzawo mombe dzangu dzandakaendesa. Simba. Unopenga. Mombe dzako kudii kwacho? Saka unongoenda kumba kwenyu wongotiwa watoenda kumba kwenyu zvatovharana. Unoshura anti. Saka ungochida chi kore kore kwenini koreti unondidzosera kundishandisa kwese kwaunenge uchiita ndika kurara uchindishandira shandira kwese kwaunenge uchiita handi kushanda wanoita kubikira kuwachira zvese izvozvo. Saka idzo mombe dzanguwo dzakagara. Ndozvadzakazoshanda mombe dzako. Dziri kutoshandawo kumba kwenyu mombe dzangu. Muda kuita business ndiri kukuonai zvenyu kumba kwenyu makangwara handizvioni. Sisi vako vakaroorwa kangani? Pekutanga vakaroorwa vakabvisirwa mari zvese everything vakabva kumurume. Iye zvino vakaroorwa futi vakabvisirwa futi. Ratova business ramuda kuita. Inini vangopeka kuenda kumba kwenyu ndiri kungoteerawo mombe dzangu. Unopenga. Ndazvikuita kudzwa nzee ndikushanda. Papi imhosva kuti nechikudza nyaya dzekumba kwedu. Ndikoko. Imhosva kuudzawo masikireti Unongozvitaurire. Ndakutoziziva kuti munoita business yekuroorwa. Munoita business yekuroorwa. Ndakuvaudza baba wangu. Ah. Ndakutovaudza kuti Vanotofanira kutozviziva kana usinga kana ungoti ndotya. Vanofanira kutozviziva. Teera mombe dzako, teera mombe dzako kundishandisa kwese kwaunenge uchiita panapa unoti kushoma. Zvakangoenderanawo mombe dzako dzakaenda ko dzakabhadhara uye koko kuzvarira kwandakaita kundishandisa kwese Idzo hadzisi kushanda here mombe dzangu ani mukudzirimisa. Saka eh Izvi ndikoko. Saka ndakadzokera mombe dzodzoka. Dzodzokawo. Andi izvi uda kudzokera kumba kwenyu wozodii? Wozoroorwa futi wobvisigwa futi. Etifunga hatizvioni. Ratova bhizimusi kumba kwenyu. Ungondiita mafanisa nti. Okay. I think kutotaura newe kutopedza nguva. Enda kumba kwenyu. Ndichera umashure ndichida mombe dzangu. I think kusaita noise newe hazvina basa. Mbwa chomunhu. Vanoita business rekuroodza vana. Ukuita noise. Tatosvoda. Mangwana ndikumuka ndananga kuda kuti uuye uzotora mombe dzako. Tono tinopasvikira pamba. Nguva pawaenda wonopinda wonobhisikwa wodzoka kumba. Woenda wonobhisikwa wodzoka kumba. Ndezvo. Ratova bhizimusi ke. Ah.